right, mukutenderera kwatiri kuita musocial media streets handiti muhighway dzesocial media wazukuru wangu tiri kusangana nenyaya dzakawanda dzakasiyana-siyana handiti ndosaka tiri kuti tikangodziwana tobva tadzoka kwamuri tobva tati varidzi venyaya idzo nyaya dzenyu handiti right. So kana ungasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you kuti muzukuru, there's nothing chekumirira muzukuru, because pano ndo pamusha penyu handiti nasekuru saint handiti. So subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you'll be notified. Thanks very much to all those who continuously support my videos this channel yavo handiti. Thanks very much wazukuru wangu, ndinodada nemi. Right, terai mundinzwisi wazukuru wasekuru saint handiti. Ndoda kuti mundibatisise mazwa. Right, nyaya yandinayo kandiya Mkoma Masimba. Mkoma Masimba ndofunga ndambotaura nezvawo nezuro ndichiti vakamboita live wakaita ku Facebook na DJ Shugeta, muzukuru wangu Tafadzwa Shugeta handiti. So vanonzi Mkoma Masimba vari kunzi he is now homeless, havachisina pekugara handiti. Hanzi havasisina pekugara Mkoma Masimba, vakutogara munzira mustreet handiti. So ndonyaya ndauya nayo, but Mkoma Masimba katisingada kukangana kuti munhu akanga achimborarama upenyu hweuflambo, munhu aiva nemari dzake, zvinhu zvichifamba zvakanaka. Ende pane chinhu chandinoziva chekuti zoni kana munhu ane mari dzake vazukuruka, munhu kana ane mari inodanwa mashamwari. Mashamwari anouya akawanda, munhu anenge ane zvinhu zvake zvakarongeka, mashamwari achiuya vamwe vachibva neuku vamwe nekuku handiti. Kureva kuti Mkoma Masimba vane vanhu vavaidyawo navo mari pamazuva vaiita mari handiti, zvinhu zvichifamba zvakanaka. So ndiri kuda kungobvunza kuti ko mashamwari aMkoma Masimba nhasi pavari kurara murodhi, nhasi pavari kunzi havana pekugara, varipi? Vazukuru ileseni yekutodzidza iyoyo yekutoti kana ukaita marika vanhu varipo, ziva vanhu vekufara navo muzukuru, bhozi vamwe vanenge vachingoda mari yako asiwo vasina basa newo. Hanzi kugara nakaona dzivamwe vazukuru imwe inaka iyi yandauya nayo yaMkoma Masimba. Mkoma Masimba ndofunga tinowaziva tese, tikaenda ku Facebook, he is a legend ku Facebook. Haiwa, munoona vanorira ku Facebook, but iye zvino vari kunzi zoni havachisina pekugara. So chandoda kungotaura ndechekuti vazukuruka, kune vanokwanisa kubatsira Mkoma Masimba ngativabatsire umwe wedu handiti. Mumwe wedu anomboti entertainer. Mukaona munhu akutaura kuti zvona ari kutsvaga mai vake, ari kuda kutsvaga kuna mai vake ka, kumunhu wechinhurume vazukuruka, nyaya inenge yatoipa, hapane pakatooma pachitorema. So what do you think nenyaya yaMkoma Masimba? Chii chamuri kufunga vazukuru makatarisawo nyaya yaMkoma Masimba, munhu akanga arimbori nemari kusvika iye zvino is homeless? Where are his friends handiti? Also I'm asking vanhu vari padhuze kuti let's try and help Mkoma Masimba handiti. Ihama yedu vazukuru, hatifanire kuti tiri tinorasa muzukuru wangu Mkoma Masimba. Ndichiti kwamuri vazukuru vasekuru Saint pa Saint TV Family Channel, much love.